Tagara na Munyaradzi chairoja. Nyaya yangu pandingatoitangira ndepekuti akandipa gupu asi ari kuramba achingozvifundira achifona every time. Nhau iripo iye nyaya yemba ndo yakunyanya kushungurudza pakati pedu tiri vaviri. Tatadza kugadzirisana nenhau yemba asi iye akandipa gupuro. Andipa gupuro, chiri kundirwadza ndechekuti uri kunditi pamba ndibude, ndibve pamba ndiende ndindoroja, tosiya maroja pamba, mari yemaroja tosheyana nepakati. Chiri kundirwadza Munyaradzi akabuda, akandiramba abva abuda abva ndogara nomumwe mukadzi. Kati kumashure kwese kwandakagara naMunyaradzi takatanga kugara tese 2009. Tagara 2009 tairoja. Tichiroja ndakazowana munhu akandipawo munda wandakasakurira. Kwabva ndawana mari yestart. It was 2010. 2010 ndichisakurira munda uyu. Ndichisakurira munda uyu 2010 ndakawana mari yebusiness yestart. Ndawana mari yebusiness yestart ndakatanga kuhodha. Ndichitengesa ndichihodha musika ndichitengesa, ndichienda kuSouth Africa ndichindohodha ndichitengesa, ndichienda Mozambique ndichihodha ndichitengesa. Kusvika business rakazosimuka. Business rasimuka ipapo tata kutogara pasite office yeNative Park. Business rasimuka. Ivo vakabva vati hazvichaiti kuti ndirambe ndiri kubasa kwangu nokuti anga ari gadi pamazuva acho achishandira pasite office ipapo. Hazvichaiti kuti rambe ndichienda kubasa kwangu. Ngatichiita tese business rako sinzi tibatsirane sinzi zvarako kuremera. Ndikati zvakanaka ikobva tatanga kuita business. Kusvika takatotanga kuita business zvimwe zvacho tichitombonetsanawo tichidini mulayifu. Achitomboitawo nyaya dzavaitoita dzekuti nhasi ndo dzaakutikonzeresa kuti tipikisane kudai. Saka takagara tichitengesa. Chakazotanga kuitika kuti titange kunetsana. Wanga ari kutanga wakatanga nyaya dzemagirlfriends. Atanga nyaya dzemagirlfriends tiri mubusiness. Ini ndakabva ndati ndegane pfungwa dzangu ndikati mari yakuwanda mubusiness. Dei ndaita ndichibudisa mari. Tichitotamba masociety namwe akadzi akaitotamba nawo. Masociety ma250 pamwedzi. Ndaitotamba murume asingatozvizivi nokuti iye wanga achiramba masociety achiti handitodi zvinhu izvozvo panapa. Saka ndakazobata mari. Pandakakandirwa mari yangu taitamba tiripo ndikakandirwa 1000. Ndine imwe mari yandaingoisa pasi pehembe ndichingotsveta ngoti tikatengesa since business ranga ratokura ndatoisa taxshop takutorana taxshop. Saka ndakatanga kutora mari ndichiisa pasi pehembe. Pandakapiwa mari yesociety 1000 iya kwakubva ndatoti baba mwana ndine mari yandaindinayo yanga yatove 1.5 ne500 yandangoisa pasi pehembe. Murudo kuti tiite sei? Abva ati dei tatenga mota. Bhururu wangu yauya kutengesa mota. Ndikati izvozvo hazviiti. Dei tati titenge imba. Ndo zvandiri kuona tibhadhare stand nokuti tatakambonyoresa. Tanyoresa mastands achinzi kwabuda mastands mudesting kurudo buda mastands kurudo buda mastands. Takangonyoresa. But tanyoresa hatina kuzokwanisa kubhadhara stand iya. Kwabva tangosiya zvakadaro. Saka pandakabata mari yayi ndakabva ndati tadini kubhadhara stand ground riya ratakabhadhara. Dei tabhadhara ira takanyoresa. Dei tabhadhara ground iroro. Akati alright hazvina kushata. Pakandonyoreswa ground ndivo vakandonyoresa vega. Zviya zvokungondonyoresa mastands paindonyoresawo vamwe. Ini ndandisati ndane chitupa mazuva acho. Asi zita rangu akangoriisawo ipapo. Nere mwana first born yangu yakashaika last year but one. Saka anyoresa stand ndakazoti mari yapanapa chiendai mundobhadhara. Tuone kuti tiwanawo stand. Takabhadhara stand yedu.
tabhadhara stand yedu takabva tatonzi chiendai mundogara. Taenda undogara kuDestiny. Takasvika tikagara kuDestiny ndo pakatotanga hondo yese. Patakatanga kugara kuDestiny, mwana wangu first born paakashayika. Takashayikirwa nemwana wangu last year but 1. Ashayika mwana, murume ndo paakauya anga atori kuSouth mazuva acho nokuti takayamba tiri mubusiness, business rakazosvika pakudonha. Ndakatomboita maaccident, ndakatomboita ekurohwa nemota mazuva acho. Saka pamazuva andanga ndiri kumba ndisingacharani business ndo panzuva akadonha business nokuti murume anga arega kushoma. Tadonha obva tatanga kugara kumba. Tagara kumba ndo patakaonesana madi kumbotimedza kuenda kana kuSouth kwako nemunin'ina wamai vavo. Mambodini kuendawo ikoko mumboedza kutsvaga business kuti mumbotsvaga zvekuita kuti tione kurarama nemhuri. Obva aenda kuSouth. Vaenda kuSouth ndakasara ndichigara nevana. Pavakaenda kuSouth vainditumira $40 ndine vana 3 pamwedzi wechikafu. Vachiti zvinhu zvakaoma ndikati hazvina basa chero ndiri pamba panapa ndichitora mari dzewo ndichitorawo mari dzemaroja ndichisanganisa nemari iyoyi. Saka zvakazoitika murume wakanga ari kuSouth, murume mwana abva ashayika last year but 1. Mwana ashayika, murume akauya achibva kuSouth. Auya achibva kuSouth abva asvika obva taita burial, wakatosvika mwana atovika. Tichipedza ipapo mamuri muna September 2023. Takagara December nemurume ndo pandakatanga kuona machanges mumba nemurume. Baba ari pamba vanhu vakusvika past 11 past 12. Saka semunhu ndandichikuchema ndinonyanya kuzvibatikira naye ngoti ameno handingazvibvunzi pamwe plus iwo waitoti ukaabvunza vaiti ndinenge ndikutovaraidzana namwe ndine stress yekufunga mwana. Ndikati zvakanaka. Saka takagara 8 months kubva muna December tiri mumba nemurume. Murume ndo pandaiti ndikadawo mubata waitondirambira kuti ini ndosema kuonda handisi kuda. Ndinosema kuonda handisi kuda kubatwa. Andosema kuonda. Mazuva acho ndandadzikira nekushayikirwa nemwana kwanga ndaita saka zvabva kudaro murume ndandisi kuziva kuti watove neumwe mukadzi Samuel. Paaindisema ipapo takagara murume achingoya pamba achingoita zviya zvokundondishungurudza pamba, yowe utsvina kudai, yowe ndikati baba pane 15 years ndichigara nemi, vana 3, muona utsvina hwangu nhasi. Nekuti mazuva acho ndanditori nestress, saka nesimba chaiko ndandisina rekuti ndinganyatsokuti zvandaita kudhara. Saka ndisi kuziva kuti murume waane zvimwe. Murume wakazoti awana basa, akangoti achiwana basa sanhasi. Semangwana ndo pakauya murume abva ati inini nezvenyu handichadi. Saka ndauya kutakura hangu hembe dzangu ndiende. Ndozvamafunga zvikanzi kwabva atobuda. Akangorongedza hembe dzake shoma dzobuda dzaenda. Kwabva andogara nomumwe mukadzi. Agara nomumwe mukadzi. Panguva yacho asati aenda kundogara ndakamboedza kutaurirana nemukadzi wacho ndazviziva kuti nemukadzi uSamuel. Ndakaedza kutaurirana nemukadzi wavo ndikati dai taonesana murume atisheyanise zvakafanana, nokuti ndakararama 8 months nemurume mumba tichirara pasi mubhedha tichitaura kuti ndinosema kuona. Saka ndakati pamwe ndikaedza 8 months. Saka ndakati pamwe ndikaedza kutaura neumwe mukadzi uyu tinogonawo kuwirirana tikaonesana kuti tigare tionesane nawiri paground, but takatadza kutonzwanana nokuti ndaiti ndikataura nemukadzi uyu iwo ndisi kutoziva kuti pachavo vari kuti murume nemukadzi ari kuwirirana, ini ndinda kutoitwa benzi. Saka pandakazoona kuti ndiri kuchitaura nemukadzi uyu but vari kutondiita benzi, regai ndichitosiyana nazvo. Ndakabva ndatotanga kunyarara. Iwo ndo pavakabuda akaenda kundogara kumukadzi uya, handina kumbobvira. Ndakazoenda kumba kwacho ndatoona kuti zvinhu izvi zvakutoitika. Saka inini munoda kubatsira imwe. Inini ndinoda kutobatsirwawo neuye kuti murume wakazodaidza hama dzangu achiti ndiri kuda kupa mwana wenyu gupo. Saka guporo takapanana. Ndifunga vanhu vese vari panapa tatitorimo tese mumba imwe. Saka vanhu vakazotadza kunzwisisana nenhau yemba.
nekuti hama pachedu tatiri kuti ivo vaigara chindondifonera ngatonayo anga achitongondifonera kana manhira aya kutoti ndipozve mapepa yangu please imi munoti mapepa emba sei enyu sei isi takashanda tisi mapepa emba handisikukupai saka takasvika pakuti akadaidza hama tikapanana kukuru zita riripo nderemurume ini ndanisati ndane chitupa but rangu riri pasi harina hapana nhamba dzechitupa neremwana first born akashayika ndoripo saka andifana chatombodzokera chakawanda because I think the issue iripo ndeimba zvimwe zvachataura zvinowanda taumbotaura nyaimba. What is the position yeimba yenyaimba? nawe iripo mambo kwamusori nawe iripo angaswerawo poterera kuti pane mudzi pane nyaya chaipo inaoyemba mazvona because inini iye wanga achingatitengese imba ngatitengese imba because pane wana wakomana wake zvikazi wandipe gupu rokutaura uchati nezvangu urikuona ndikati aiwa imba handisi kutengesa nyangwe zviite sezvikazi haini ndakuenda kwamambo saka ndakatoshamisika samoni rikuya ranyohozi ndiri kushungurudzwa itautaura reini uri kushungurudzwa umwe ndiani iye ndiye wakatonibudisira hembe panze kutoti iwo ndazotova nemukadzi beta akoeni yange yaitawo sirogani yekuti handirambi kurambwa ichitaura hembe asi wakaitawo 8 months problem iripo mambo nyaya yekuti haana kupedza nyaya yake une dambudziko riri pari unobuda mukaka asikayamwisi saka ivo asi mune wana here tine wana dambudziko rakazotanga rini rakazotanga ini ndaenda kusaka ndakazouya kushaika kwakaita mwana ndoke ndakazouya ndochiti saka ivo kuti mukaka uri kupepi handisi kutoziva chakati because kana mukaka uri kuda mukaka uri kutobuda because pane chirikuyamwa saka uri kuti mukadzi ari kuyamwa nenyoka here kana uchi because hautaura hako basi titatoona kwauri kuenda kuti mukadzi pamwanga uri funga kuti kufamba kwakuita mabhizinesi emukadzi zvakazviita kuti usiye basa inyaya kuti mukadzi anga ari kuyamwiwa akayamwiwa mari youya ndakambotraya kubvunza kuti mwana chii chiri kuitika pese kumashure zvazvo zvisikaitiki batika iwo kubvunzaka handiyo solution izvo wakaona kuti mukadzi ari kuda mukaka wakamboitei iwewo kuti muone uchabudisa mukaka chii ndakafamba naye zvikazi chii handoko takazoende kuno umwe munhu kuadhoko akati imamai hapana zvamakamboita akati hapana zvikazi hapana munhu wakambokubatsira here akati uripo zvikanzi akaita sei pamba zvikanzi pane zvaakatserera pambepo zvikanzi wakatsererei zvikanzi handisi kuziva watatorana naye pakuenda pamba kazakatifukunyura pakaine bakatwara ari akasungwa nejira reredhi zvikanzi amai ichabvepi zvikanzi hapane madzimai wakandibatsira murume makamutaurira zvikanzi handina zvikanzi sei mechiita zvinhu zvakadai musha maano murume asikazvizi ndope ndakatanga kubuda pamba ipo pamundakuti zvinhu zvaapanapa tatakumborwa it's okay apa tatongoti tingozive hedu kuti horireri chii kuti chii chakonzeresa musoro kuti uteme asi saka chakonzeresa kuti musoro uteme taanacho taakuchiziva asi nyaya chaicho hayandiye zvese nyaya yaimba because mutemo unoti kana wana watori makore mangana one 12 ne7 saka 12 ne7 11 ne5 saka ne 12 ne7 ndewani baba rasika madate anyways okay but mutemo unoti kana paine mwana wari below the age of 18 imi baba namai marambana and wana vanoda shelter vanoda pekugara pasingatambudzwi nechii kusvika kusvika the age of 18 saka vana havakubamba saka vana izvo vasikadzibamba ende vana vanopiwa custody yamai kana vari below the age of 18 unless they are extenuating circumstances zvekuti kuri kuzi mai tikamupa vana
haana kunogara newana one. Kana kuti mai tikamupa mwana, mai akatoroorwawo pane umwe murume, saka haakwanisi kugara newana. Mareasons akaita senge iwawo ndiwo anozopa custody kunani, kuna baba. Asi paine futi mau yekuti baba anobvumidzwa kuzoona wana wake. But in this case now, imimi namai mutone imba yenyu newana wenyu, abuda ndi baba, mai ari pai ari baba. What's the purpose yekuda kutengesa imba? Muti kana matengesa imba imimi muda kuti wana wanogare kupi? That's number one. Then number two, ndekuti mafungiro angu angari kuti wana ngausvike 18 years, wana ubva baba wasvika 18 years, then you are free to sell the house and share the process. Because imba makashanda mese, ende zvomakashanda mese munofanira kushare zvakadini. Unless paine ari kuti ndini ndakaisa zvakawanda ndozvinochinja chii, ndozvinochinja percentage. Because mazuva ano kunodzika kana kuti wakawaka producer mareceipt kuti ndini ndakatengwa simende nechii. Izvozvo ndozvinokwanisa kuchinjisa percentage. But otherwise mamiri azvakaita, I don't see any reason why you should sell the house. Asi mukadzi nyaya yake haisi kutengeswa kwenu. Mukadzi nyaya yake iri kuti iwewe ukuramba uchimushungurudza nenyaya yepamba ipo pamba. Hausi kusvika, asi mashoko ako ari kusvika. Hausati amufonera naye simukai naye uyu murume uruti haasi kungokufonera panga unosvika achitotora mafoto emba, achitotora kugadheni mafotos, achindifonera achiti ndipe mapepa emba ndoda kutengesa iyi. Nawe yandazotonyanya kuwira kuno kumambo ndeyekuti arondifonera achiti ndipe mapepa angu emba ndoda kutengesa iyi. Ende of which patakambotaurirana tiri semhuri zveshuwa takatotenderana kuti kana imba ichitengeswayo ngaitengeswe tionodini kungobudana umwe nomwe otsvaka kwake kwekuti agare. Saka patakazonge takufona hanzvadzi yangu ndo yakatova mufonera uyara nokuti wakandiruda kudzokera kuSouth, chiitai zvinoita zvacho tione kugadzirisana ndoda kubuda. Ivo vakapindura kuti tsano kana muda kuenda kuSouth dzokerai, imimi dzokerai kuSouth inini zvemba yangu ndirichaziva zvekuita, handisida kuti imba yangu itengeswe ndisikuziva zvandiri kuzviitira. Zvazvichaita ndezvekuti inini ndichatsvaka mari yekupa hanzvadzi yenyu yekuti ndimupewo yekuti abatsirika kuone kubuda kwake papa. Ndikati izvi ndo mataurirwa zvinoitwa here kuti ndimupewo mari yekuti abatsirike kana kuti tinotaurirana. Saka ivo ndaizwa. Saka nyaya yenyu zvamunoita kana mafunga kuti gukuro rakaenda, it means that there is customary side makaita. But that's not the end of the story. Kana maita the customary thing. Chamakuda mafana kwenda civil court. And it matter civil court, mosvika ikoko you declare assets ese amwina. And ma declare assets ese amwina muchitaura intention yenyu to sell the house. Then muchitaurirwa how you are going to share the proceeds from the sale yemba iyo. Asi zvandiri kutaura ndezvekuti nyaya yewani yamunofanira kuti muri very careful about, nyaya yamunofanira kugadzisa inyaya yewani. Kuti inini my view ndeyekuti imba iyi musatengese kusvika wana wasvika 18, wana wachigara pamba pawo, then afterwards wana wakuzviitira zvakuda muhupenyu, you can sell the house. But for now, for the sake of the kids, it's not necessary. And saizuni yedu turi imi bambuka kana madza muchade zviro and maakufona musafone mukumbira kubota kune munhu wamadza muchadara kana kuti muna mukumbira kuti pamba ipapo and there is no need yekuti mutorane mapisodi. And why? Because unoda kuona wana wako iwo andino saka ukashipiwa pisodi yekuti unoda authority ya someone kuti kuona wana wako. No, zvizvo zvakuronza kuti muna ulongeka. And
iwewe chimboya uone wana wako uchipa wana wako what they are supposed to get mai wachigara newana wavo zvatopera ati iwe if you are supposed to maintain wana wako mai waenda kucivil court woclaima maintenance iwe ubhadhara maintenance wochengeta wana wako namai wacho ndakatoenda ndonya yakazosunudzawo ndese kuti ndipe mapepa emandodoti saka izwai muri 2 zvandaona pamuri 2 mese maramba kwandiri kuti pana dotengesa ini because iwe murume wati mukadzi ndiada kutengesa mirai mukadzi ukati murume ndiada kutengesa hatisi so mese muri 2 hapana munhu ada kutengesa imba saka izvo pasina munhu ada kutengesa imba ndakuti chiendai mugare zvakanaka kwamuri kugara ikoko muchengete wana muzotengesa imba yawana 1.8 simbo zvatopera because maramba mese kuti hapana kutengesa imba asi murume usashungurudze mukadzi usashungurudze bambo makatsukira mukatsukira move on muruza bambo move on neupenyu hwenyu andika mukadzi you are still young very presentable move on with your life. This is not the end of the world. Musaswere mukupishana ndokupishana mutaze kana zvisukufadzai enda mberi nezvinoita sei nezvinokufadza usaramba wakazvimanikidzira pachinhu chauri kunoita hachiiti charamba asi ndoti for the sake of the kids parents move on but wanonoramba uri papi varipo pamba pavo because pamai vakamumba mai wakira wana manga musikawakiri mimba saka ndafara maningi paiwe baba vauramba uri masora kuti mbaitengeswa mai waramba futi zvakare kuti masora kuti mbaitengeswa so pakati peimuri tu hapana kutengesa ine saka regai wana wagare pai kana uzvika 18 years mozotengesa asi baba musashunguridze chii zvataura kuti nyaya yanga chinyanya ushushira inyaya yemari yerenti zvichinziwo unondibhadharira sei maintenance iwo urutora mari yerenti and of which kucivil court ndakatozvitsanangura zvese vakati mari yerenti ndo ichabhadharira vana maschool fees mari yauri kuisa iyi ndo mari yechibaba yerenti yacho imari mari yerenti 120 saka 120 ndiyo mamuda kuti 60 ivo pondo mamuda kuti 60 iwe murume unobhadhara mari maintenance saka tika 70 plus 120 itori shoma futi unofana kutowedzera 192 because wananduta nezvavo pamwe wana wako unozanutura pamwe kana wana wari kudya lifa rababa wavo unorwadziwa nei because mari yerendi udyiwa nevana vako ndeyavo yababa wavo iwewe ndohiwa yababa wako kana tafulaki kana baba wako angasina chiro undofa wakadaro rega vana vaenjoye chii zvinhu zvinhaka yavakagadzirirwa ndiani ndibaba wavo and I'm very happy kuti muri vanhu vakarongera kuti ukazwa history yenyu kutaura kwamuri kuita kuti kwamakatangira handiti mukaenda kwamakaenda kusvika mhane imba handiti kusvika mhaugara panoti chii penyu matone maroja mune history yekunyora kuti chinozopenyu chii you know the good side you also know the bad side yechii yeupenyu asi chimwe chidzidzo chamadzidza manje mabva madzidzisa vanhu vamwe kuti mari inokwanisa kunatsa kana inokwanisa kudi kukanganisa because ikawanda miedzo yacho inowanda ikaita shoma miedzo yacho inenge inochi mishoma because unenge usina chiro pese paunenge ukangoita karo tunhu rwakawanda tunodini tunokuteera andizobambo mukawana bambo makamira udayo muchirembedza wachenyu mawarembedzera muita neunonzi mayeloboni neuyeloboni wamuri anditi ukapinda mutauni mobambo washoma wanokuresista because kana wakakutaisa kudai vari kuona chii vari kuona good living asi wasi kuziva zviri mukati mako wazopinda manje ndipo wachazoona kuti iwo ndei
kunoniraro kunze mukati hamuna chinhu asanenge atombochi the same applies kunani and tikuti it's a lesson to men, it's a lesson kwamuri nevana wenyu, it is also a lesson kune vanhu vanokuzivai amakatangira ndipo kwamakwenda, because inini I never expected kuti mungarambane masvika pastage yamasvika. Yanga ya stage kuti muchitangira kuenjoya the sweat yamakaita go through, but imimi muri kuzviona otherwise. It's not easy kumuka kuhodha kumusika wehuku uchitapura dengu kotengesa kudanga mvura kana bhobhasi, kusvika wosatapura dengu wakutengesawo shuka nematofi, kusvikira wakutengesa shuka nematofi wakutengera stand wobva wakaimba wotanga kugara imba yaunoti ndiani ndiyangu, wobva wakubhuroka wakaimba. Mwari anenge aine chinangwa naizvozvo. And tikuti guys, it's time to think again and revisit your life kwawakatangira, wochiona kuti kwauri kuenda une here kwauri kuenda kana kuti wakangomira. Musaizvozvo musina chiro vana venyu vaifana, maane chiro vana venyu vachafana. Saka muri kuseenzerei? What's the purpose of working? Fungai, zvifungei zvakadini? Zvifungei zvakanaka. The purpose of working ndekuti vana vedu vari kuzvara nehama dzedu dzakatitenderedza dzigarewo zvakanaka. Ndiyo purpose yacho. But ukwana mava kuti matanga kugara zvakanaka, zvinhu zvese zvinhu zvaenda futi pazero. Something is not right. Gadzirisai chii? Chiendai kumba, siyai vana vari pamusoro vaona namai vavo. Inopambuka nyaya yerendi, siyai rendi chengete chii vana wenyu. Dai ndandiri ndibamba maimboenda korefresha South Africa muchitsvaga zvebasa, muzodzoka mane dzimwe pfungwa dzinani. Muri kuzwa bamba? Zvamuri kuita zvibamba, you are jumping from a frying pan into the fire. Bambu. Dati bambu. Muri kuzona bambu zvikuitika zvakutanga kuitika muupenyu wedu. Muri kuzona murume wakuti ndo zvatotaura kuti asitati chii my advice ndekuti sinzi makore ataura kuti ndakagara naye asati ndambomuro asi iye kusumudze maoko kundiro kuti pambo panine mafuta rurifu ari kubhoira, imimi wamabuda mafuta ari kubhoira kozvikanda mumoto muchiti mumoto muri nani, mamumoto makutanga kuchema kudaenda dzoka mafuta anondikupura badza saandiurai. Mukuzaitaba kuti mukadzi azokunongedze atiri varume tese baba warume wese vari kuona wese mukoro vari kuita wamwe uri kuona fesi dzake dzablack kudai imbama dzawakadzi kana asi hawadini hawo hawatauri hawo asi sei wasingatauri anenge achiziva kuti ndini nechii ndinedambudziko because ukapinda mubabambo zvinoita varume murume kana nedambudziko mukadzi anopopota akaita sei akamujunga mune munzeve akaita sei akamudhonza mhino akadhonza nzeve akaita sei murume hareact. Why? Because anoziva kuti ndini ndine chii saka imi makatanga rudanana netiwasikana chichi ndipo makachaiwa mbambo. And that is the reason why musina kuita sei musina kudzorera because maizviziva kuti you are wrong. That's the reason musina kudzorera. Mambo munhu unototaura bambo unototaura kuti nhasi akadade kutaura chete unorema nekutaura izwai bambo mukaona rumwe wese takadai izvo umwe anototi nguva yekuti dare rakupera patoti dare ngatombere maoko dare rakupera umwe munhu hana yake warumuri para inototi d inoti d
kuti vakomana ndabuda kumba ndikuenda kudare izvo ridare radini rapera ndakudzokazve nhasi kwakamira sei patiri ndikutika nyaya yeutorayo kwandiri yaimeka sense dai utori ndakabva kune mukadzi uyu kubva ndaenda kuzvirojera ndega kana kuti ndakadzoka kugara nevabereki wangu kwandiri zvaimeka sense asi defect yekuti wabva kune umwe mukadzi wobva waenda kune umwe mukadzi zvakuita wanga izivi mukadzi kwawaenda ndiye dambudziko rakubudisa muchii iwewe dai anga iri nyaya yekutaura udai wakangotanga wapedza nyaya yekutaura ndio wakaisa asi chiita hatisi kutidzokerera naye asi ndikutoya kuti ndikubatsirei kuti tarisai mberi kumberi kwakamira sei tarisai mberi kwakamira sei ndebvu dzako idzo baba hadzirambi dziri blackman dzipe 5 years dzechena kuti mbura ende kana dzachena kuti mbura uchaona kuti neshamwari dzako dzoramba dzichita chii kusvika bambo waugara wega uchifudza mbudzi uri wani nditi ndinoona mbudzi mugadi iwe usakwasikana kufunga unekwasara kuchii the next thing from there wakosangana najesu urazoita upenyu aurambi uri chii paura ukatesa skini yangu ukaona wakandora sei kufunga kwako ndiri zero rako iwe ndandakaita sei kufunga kwako iwe ndandakaita sei kufunga kwako ndandakaita sei akaona ndaitoita wanga ndisingafemi kuti wanga ndisikaendi kutoireti wakanditaisa kudai asi nguva iyoyo yakaita sei yakadini yakapfuura bambo unozwa bambo yakapfuura tatotaisana nekota to 8 yekuenda kofa taakumakota to takatodarika pahafu unozwa bambo ukaona kuti 50 years gwindiri aenda pasi kuti mwari maita ndapfuura ndaupindawo 3 quarter because kubva pa50 apa kusvika pa90 kubuda kwako it's any minute from 50 you go saka ndozarutai bambo musaone upenyu kuti upenyu unoramba wakadini wakadai hauramba wakadaro saka ndikuti think about that period kuti inoreweikwana wenyu inoreweikwana because muchazoona kuti imba ida musakaitengesa ndiyo ichaita state house ndiyo ichachengeta wana wako wese ndiyo ichachengeta wazukuru wako wese uchazoziwo sekuru wedu angari munhu aiona angaine muono toenda koroja mambo kutoona kutoti sicho apa tingatokuvadzana ini kuti iwe semunhu makangwara uchimasejwa wako usiku uri kuroja its okay asi usatengese imbaizvozvo akatorudana nakatomboitisana mwana kumashure kwakuzotorana kwakuzogara vese mvura payakambopfuura napo inopfuurazve ikandonaya chete ipapo payakafambana mugore rapera inopfuurapakunapo saka usashambisike nazvo usashambisike nazvo kuti pane mwana hapatori wese papatori pekuti dai akandopfuura hake pasina chiro pane pasina wanga kamunosaida ozoratidza kuti tambopfuura nepano but kana patori nemwana patone wanga rekuratidza kuti takambopfuura nepano ende tiri pano tinokwanisa kungodzoka fuura saka musashambisika zvamakatopaziva zviri rai anyway endai kumba mugare zvakanaka wana ugare mumba mamai nababa wavo musatengese imba kusvikira wana svika the age of 18 thank you andei